Kazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose konhai pastor. Toda kutenda nevari kuramba vachitumira mibvunzo. Ndimi munoita kuti chirongwa chienderere mberi. Kana tisinawo mibvunzo yekupindura chirongwa chinomira, asi ndoda kukuzivisai kuti mibvunzo yakatowandisa. Sometimes tinotoshayiwa nguva yekudhila nayo nekukasika because inenge yakawandisa. Kana paine vakatumira mibvunzo yavo isati yapindurwa, ndinokukurudzirai kuti musaora mwoyo, rambai muchitarisa chirongwa either ichapostiwa kana kuti hatisati tasvika pairi kuti tiipindure, but tinenge taiona mibvunzo yenyu. Regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa zvakare neimwe hama yedu ari kuti iye panapa, konhai pastor, chii chinoratidza kuti I have received the Holy Spirit soon after baptism chisiri kutaura nendimi? Okay? Saka munhu ndofunga akateerera zvatakambotaura mumashure kuti kana munhu abhabhatidzwa anobva agamuchira chipo chemweya mutsvene. Tikaverenga maexamples ari muBible aitaridzaiwo kuti vaigamuchira chipo chemweya mutsvene, then the immediate sign was they were starting to speak in other tongues. Saka uya akuti ko nhasi unoyu, is there anything also chinobatika chinooneka kana chinganzwike nenzeve kuti munhu uyu ane mweya mutsvene but chisiri kutaura nedzimwe ndimi? Regai ndikasike ndangoti hongu chiripo zvakawanda, in fact, but ndichangotaura ndofunga maexamples 2 chete ari very prominent, andofunga kuti iwayo ari easy to take note of. Chekutanga, kana munhu agamuchira mweya mutsvene, there is immediate character change. Behavior inondochinja ipapo. Hatimbomiri kuti gore rinouya ndo munhu paachazochinja behavior. Kana munhu under the influence of the Holy Spirit, behavior changes instantly. Ndakuverenga Mark chapter 5 verse ya 15. Mark chapter 5 verse ya 15. And they come to Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion, sitting and clothed and in his right mind, and they were afraid. Zvanzi vanhu vakati vanzwa nyaya yalegion, vakati handi tinozvionera tega. Zvanzi vakauya vakamuona uye aimbowana nelegion of demons. Vakamuona atogara, apfava, akatopfekawo hembe. Patonzi and clothed. Zvanzi and of a right mind. Pfungwa dzake dziri kuratidza kuti dzatosoba. Hanzi vakatya nazvo. Kureva kuti legion asati ane mweya waMwari, pane zvinhu zvaaisakwanisa kuita. Number 1, aisakwanisa kugara akapfeka, aigara akashama. Number 2, pfungwa dzake dzadzisiri right, aifunga zvakapesana. But mweya yakaipa payakabva ichisiyira nzvimbo mweya waMwari kuti ugare. Zvanzi ipapo legion had no problem in clothing. Akati vatopfekawo akabvuma kupfeka. Pfungwa dzake dzakutotaurawo zvinhu zviri straight zvinonzwika nekuteedzereka. Saka there is instant change of behavior when the Holy Spirit is upon someone. Kana munhu aizikamwa neupombwe, then upombwe hunofanira kupera ipapo. Anofanira kutanga kutosema upombwe. Anofanira kutanga kutorwadziwa kana zvikaitika kuti adzokera zvakare muupombwe. Asati ava nemweya waMwari aisaona chakaipa. Kumira murodhi akashama achimirira mota dzevanhu usiku, opinda murodhi otakurwa oenda naye. But kana mweya waMwari angowo paari, that spirit iyoyo yaimbomutuma kuita izvozvo, it goes. And haachadi kuenda murodhi akashama, akukwanisa iye kuitawo munhu anopfeka zvakanaka, akufungawo zviri straight, akusema zvakaipa. Character change is an instant sign of the presence of God. Even Mary Magdalene, anonzi she had 7 demons. I don't believe there were 7 as in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, but 7 kazhinji kacho mukaidzidza inomira completeness. She had a complete package of demons. But paakasangana naJesu Kristu madhimoni aya achibva, vanhu vakashamisika kuti ndiye munhu iyoyo wataiziva, ndiye aitoputsa dzimba dzevanhu. Even that woman at the well, paakasangana naJesu Kristu, pakava neshanduko yekuti paaisimboputsa dzimba, akaenda mudzimba achiti, he muone anonzi murume andiriudza zvese. And she became an instant witness of the goodness of Jesus Christ. So yes, there is instant change of behavior whenever someone has received the gift of the Holy Spirit. Example yechi2 yandada kupa iri kuna Exodus 35 verse ya 30. Kune vanobata mabasa emaoko, iyi inogona kukubatsirai. Exodus 35 verse 30. And Moses said unto the children of Israel, see, the Lord hath called by name Bezalel, the son of Ur, the son of Hur of the tribe of Judah. And he hath filled him with the Spirit of God, in wisdom, in understanding, and in knowledge, and in all manner of workmanship, and to devise curious works, to work on gold, in gold and in silver and in brass and in the cutting of stones, to set them, and in carving of wood, to make any manner of cunning work. Papa uda kuvakwa temberi,
Mwari akaisa mweya wake mutsvene pana Bezalel, the son of Uri, who was the son of Huri. Mweya mutsvene akapa Bezalel hunyanzvi hwekugona kucheka mabwe zvisina kubvira zvakambooneka, nekuaseta panzvimbo dzawo, nekudhila nesilver and bronze. Saka mweya mutsvene kana apa munhu, kana munhu anga achiita mabasa emaoko, the Holy Spirit can give someone excellence in expertise yaasina kubvira akamboita in executing manual duties. Saka kana muchiruka, kana muchipenda, kana muchiisa matiles, kana muchivaka dzimba, kana mukakumbira mweya waMwari, anokupai humwe hunyanzvi hwekuti vanhu vachipfuura vanongobvunzwa ndiani akaita apa. Izvozvo it's a sign yekuti munhu uyu ane mweya waMwari. Even pari kunzi wisdom chaiyo mukaverenga kunaona Isaiah, kana mweya waMwari apa pamusoro pako, he'll give you wisdom and knowledge and understanding. Mweya waMwari kana wapa pamusoro pemunhu, kunyangwe metsi dzichinetsa kuchikoro, munongona mwana akutotsvaira metsi, moshamisika kuti zvakazobva kupi? Mweya waMwari unogona kuzviita izvozvo. Saka pfungwa yandirongotsimbizira ndeyekuti yes, the Holy Spirit can cause an instant change of behavior in a human being. Zvinotooneka nekubatika kuti munhu aisa zvasingeri apfuure pabhawa pasina kumwa, but mazuva ano kutoswera apo haakabati. That's the Holy Spirit. He can cause that sudden change of behavior. Hazvingodi kungotaura nedzimwe ndimi chete. Even behavior inochinja kana mweya waMwari apa pamusoro pemunhu. Mwari atibatsire, atikomborere. Amen.